Ndarane mkati wangu zvakanaka. Anje. Simba. Kwakakiwa. Kwakakiwa ndatokiya. Ungarega mai vako vachiya panapa munhu ane 2 days dziungurega rega achina nemurume wangu kumba kwenyu. Ndokudii ikoko? Hautombozvizivi aya maki andinawo aya. Handisi kukupa maki aya. Kusvika waenda kumba kwenyu waya nemurume wangu panapa. Handidi zina basa iri. Kuda kundijairira panapa. Ina ntomukozi ndangobuda makiseni chienda kubasa yachiti vakutevera chienda ku. Munotozivana. Izvezvi ndodii panapa ndodii. Ndakavaona zvangu mai vako vachiya pano kuti vane dzungu panapa. Inanitora murume wangu uye naye pano zvokwanisa. Bari mama vadaro vaenda voga. Wadzinotsika iwe. Ndozvauri kuita izvozvo. Ndozvauri kuita. Inanitora murume wangu uye pano. Handidi zina basa newe. Ndashaka kuti zvamboita sei murume wangu nhasi kuseni kune chinotenga doro. Izvo ari kuzati anoda kuti zane mai vako iwewe. Enda zvakunitora murume wangu. Enda. Alright mama rega ndimai kunotasa tiarikero. Manya zvako handidi zvemashoko newe. Rega ndochasa tivari. Usationeka. Enda uye nemurume wangu panapa. Handidi zina basa newe wewe. Iye murume rizikwe anongohakira pese pese. Ndambona zvakadaro ine. Kunga kuchengeta mhuri ikoko. Kungohakira ngoti zvawaona zvese zvese wotoenda.